Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hey, Nadambudziko hombe. iwe kukuzambo chadidi. Iwe kutaura chokwadi. Uli fit. Uri muroi. Asufiti wako wewe. Asi uroi wako masi. Aso nyama ya mtu. Auche nyama yemunhu. Udapaswa zvinhu zvoipo zvakapaswa mumanja mako. Maoko mako akapiwa zvinhu zvakashata. Uchapachita tani? Uchazvigadzirisa sei? Ukambona ungapowa pomada kuti iwe kana ukapinda kana paimfa udzolani mpomada kufamba undzolani mpomada zvakapachuka kupona. Hanzi shuwa ungapiwa mushonga unenge une mhiko here kuti kana uchifamba kana ukaenda kuchechi kana kupi kana kunhamo unonzi haufanira unge uchizora mafuta. Mbana ndakupasa zvinhu izvozvo. Ndiani munhu akakupa zvinhu izvi? Ndakaindochitsvaga kubatsirwa nenyaya yekuneseka kweupenyu kune vamwe sekuru. Udaromba? Wakaromba. Ndopana ngani? Apo chiyangane meshi. Apa chiona machi. Chipachiteta apo pastor chidabewa mwana. Apo bhegi racho ndikuona wakatobva watobirwa nembavha. Zvonambo zvinhu zvandikureya. Ndizvozvo. Iye adabayo meshi. Iye munhu akakubira wemachi. Achatambura naro meshi achitokwana naro popana kana video mwe. Hanzi achatambudzika nasekuru pachaona video achauya nazvo. Imwe ndindaba pastor. Shuwa nyaya makataura. Asi tiri bwino toti. Asi zviri zvaiti manje. Apa tapinda mukana yevindisingo ngana ya Christmas. Apa tapinda kuChristmas manje. Vantu mapasta ya kunyamura vamwe akashakobira neka tutuna momo yo materekombo bambo mapasta achakonyambo nato zvo. Hanzi vamwe ari kuba mabhega anenge akaiswa tuzvitura twevana. Anekashaya kobirika. Anekashaya mano mtomba. Ndapinda nekamwana kumwini achira kumwini. Ndinowigira kamwana. Yo matereko kubamba apa kubamba chipamba chachitata nacho. Munhu obabhegi rine zvikwambo chete sei. Iyo chikukusokoneza neshi. Iyo zvakukunetsa manje. Ndine ngani pomwe. Ndine nawo futi. Iwe kumui kwako udaberekeswa mpepo. Iwe kumusha kwako wakaberekeswa mpepo. Kumui kungododoko mamuna wako kuna mpepo pomwe. Kumusha kwako wakarorwa kumurume wako kune mpepo futi. Ndikuona mamuna wako wewe wadamama nkwara nengani yakupengeri. Murume wako akazviuraya here nenhau yekurasika pfungwa. Ndinotenda. Iwo vana wafuna kufika kumweko. Iwo hafanira kusvika ikoko. Kumuyo. Kumusha uko. Familia zinakutandanisa kufuna lini? Wewe kama akakudzika. Ndio kukonzesa matambudziko ayo. Wewe ndio kukonzeresa matambudziko ayo. Ndizvo sekuru zvakaitika kuti ndizobva pamusha. Vachoka. Wabva apo. Amba uchachita tani mwana wako udamulombesa iyo pomwe unalombesa Clive analomba iyo udalomba mchachita tani. Saka chata sei wewe ukaromba mwana wake akaromba. Wewe akaromba. Mchapachita tani? Saka muchapagadzisa sei? Ndosaka ndatoya kwamuri sekuru nekuti handina kuromba nekuda. Apa matsero kadaba chipamboto? Apa mbavha dzakabawo kuti Nekuti ipo mukutotsvaga rubatsiro sezvo handini ndauya sekuru. Asi kuti uzoziva Anya matsero akachita bwino. Hanzi mbavha dzakaita zvakanaka. Akachanyamura achanyambo nacho kwa chakwera nacho. Kwaenda ikoko katakurawo zvinhu izvi achanokwara nazvo. Achadzoka. Atozvitenga zvinhu zvinozvisa munyumba mashombo macho. Nokuti zvinhu zvatori nazvo akatozvisa mumba. Akaramba nacho. Achapachita tani? Achaita sei nenyaya iyo? Apa ngati tule apa? Nawe ndikutaura Tuyewo matsero kwevevi 26 yakwana Christmas. Unotaura pa 25 papa December pa Christmas papa. Ana matereko Mbavha idzi kunyamwa mapasta ya vantu vari kuba mabhegi evanhu. vatadzonambo senkhanya yaichiteka paya bwino Vachaona meshi kuti iwe watobirwawo zvikwambo zvangove nazvo. Saka vachabauma mabhegi edzimwe. achanyambo nadzo zvikwambo Achagaura nazvo zvikwambo. iwo akabwera Hanzi iwe ukaona vanhu vavauya akati ndifuna ndikupase pasta yako akati ndoda kukupa bhegi rako. akarambo nazvo ambo Unoti aiwa hai inini handizive bhegi nderako gara naro. akachita bwino obva Akaita imba zvakanaka. ndoda kupasa mangwaya kukutsudzura Ini ndoda kukugadzira nemushonga wekusunungura. kuti iye adzinyamura zvifunambo mazvi Kuti iye akatorawo zvinhu zvagara nazvo nenyaya yake yombavha ndiye amuridzi wake. atambulombo nadzo zvodzo Achikuona. ukonambo mbavha nafiti ngurumbani Hanzi mbavha nemuroyi mukuru ndiani? iwe umazhi wakubambo zvaufiti Iwe wakuba zvinhu zveuroyi wakarambo nadzo kumwe kwako wagarawo nazvo kumusha kwako. achapachita tani Saka muroyi nembavha ndiani? Achakurirwa ndiani? Kana kuti vanhu vakaenzana. iwe watobwera kuchokera kudziko kwaikhala zvinhu zvikandipita nazvo katiuka ndikazvisale ndembo iye matereko kuona pasta yabwiribwiri akati mpane kandinyamure bva nyamurambo Iwe wanga watosimuka kubva kunyika yaunogara kuti regai ndinozvisiya kuna sekuru zvinhu izvi. zvishokewo menshi Zvipiswe zvinhu izvi. iye matereko kubamba Mbavha wako akusvika kusimudzawo bhegi roro kwakuenda unaro.
Ndizvo zvinhu zvakaita. uchapachita tani meshi Uchaita sei muzukuru wangu? Ai pambose kuruda kutonzwa kwamuri nekuti kutozouya kuti ndizitore ndive nazvo inyaya yekuti ndakanga ndaonawo kuti muchitaura kuti kuona wapuwa mishonga yakadai chadidi inenge Wauza- inozokutambudza usapinde mangwana. kuimfa uzora mafuta Mafuta watonzi kana kuenda kunhamo chako sazore mafuta. Ndizvozvo chazviseko. ndiko zvakapasiwezi Imhiko iyi. Saka pandakazonzwa muchitsanangura nesekuru kuti ukaona wapuwa mushonga une mhiko mangwana ndo chazokutambudza ndichazochinja chazotava nezvikwambo kana kuva chii. Saka ndo pandakafunga kuti rega ndite sei nditorowo mushonga uyo ndite sei ndiende kuna sekuru vanondibatsira. ukaudzosere ubwere nawo kuno ndiushokeka Waida kuti ndiupise. apo matengo manje babambo makwara Bomba fo yakazobawa. Ndozvakaitika. aiwa apa uchiri bwino meshi Aiwa apa zviri right man. yo ndikupasa mangwana Ndonda nondeproblem kukusunungura. uyu musiye na pasta akarambo nata Uya atorawo nezvake uyu yapingi yake. ulive mirandu Iwe hauna mhosva. mzimu yakaramba uyu achabonera nacho meshi Zvimu yaramba suri yakabondi yachatambudzika man. oti mpika jasi zio zvoda kuziva muyo Mhiko manje hasi kuziva zvawakataurwa. iye achakarambo nacho manje Iye achagara ainazvo. achanya Voenda kurufu. Voenda Aenda kuchechi. kurufu. pachapita bosi palibe kurufa mpita Kurufa chaenda. pachatangira nkhani meshi Ndo pachatangira nyaya. zvichitanga kumuza kuti iwe wakaenda tani kuuyu Iwewe wakuita nesiseko. iwo ndikupasa mangwara kutsudzura zvakombo nokuti iwo chadidi wongodyikana apa chita muntu azvitengapo note problema ngakhalembo nacho Hanzi aiwa nasekuru aiwa iwe wangoita zvakanaka kuti aiwa rega ndizvirise ndinopasekuru andibatsire. Saka uyo atora aiwa ndezvake uyu. Achada kukusunungura. Aiwa ndotenda sekuru. pane kupomwe chachakumana nacho meshi Hapana futi chaukufanira kusangana nacho iwewe. imba yako yakutochita bwino Imba yako yakuita zvinhu zvakanaka. zvako zvakwatana bwino Zvinhu zvako zvakanaka. uyanyamura womboyo Uyo atakura vachienda nazvo. achabonera Achatambudzika. kachifuna vefu Kana uchida izvo. tanisire nun'uno zako kuti kana tamuwawo kumeshi ana afunira robert afuna robert aimba ndidaba bhekiriye Hanzi anofonera Robert kuti aiwa sekuru nyaya yekutaura iyi. Bhera ndifonere Robert ndinakaba bheki. wozobwera naro pano pasta nacho Ozouya naro pa. tisamusetsa meshi Ozoiswa futi pakamera timuseki. kuti kwewe tati kubambo chikwamboyo Kose iwe uri kupa zvikwambo zvevanhu. zvawandi kuchibire chani ndoda romba unzvambo Unoziva zvinoitika. imwe ngani meshi pana muntu akabwerapo pano Pane munhu akauya panapa. aichida kuti tiu Achitaura sekuru. impano pandaiona mavhidhiyo anu Inini pandaiona mavhidhiyo enyu. ndaiona muchitange drama Ndaiona zvinhu zvamaita kunge mukuita drama. muchitambo kunge mukugurambo vantu Kuti kunge mukutenga vanhu. ani ndakayangana naye kuti arapasha kuchita nchita yakugura vantu Hanzi ndaiti ndikatarisa ndangoti sekuru vanhu unenge achiburitsa vanotenga. achirevamba kuti murapashi drama ambarikwanisa meshi Ndaitaura kuti sekuru kanengo drama anomagona madhirama. wamvesesa Hanzisi. vantu kuona ombo kwa ombo meshi Vanhu akuona kwawa. apa masha adasabwera muno achikukuramba kuti chadini ndakutsikambo natsvo Akazouya panapa achiti sekuru. iyi nkani yapasta iyi Iyi nhau yako yebheki. aiwa siya zvodaro meshi Yes. iwe uripe mirandu Seya zvakadaro iwe hauna mhosva. uyu aba wemanji ndiachanyambo Uyo natsvo ava manje ndiye asara nenyaya manje. ndiana nkani manje Ndiye achatambudza. vachapesana meshi meshi Pachapesana nezvinhu zviri bhegi umu. famili yachembo Weukama hwake. shamwari yachombo Shamwari yake. sabwera wachembo Sabwera wake. achafiriseri Vese vachafa. pachafa muntu ipopo manje Vachafa munhu. kuti aenda akabate maoko kokule manje Kuti anobata maoko. ndopatuchayamba manje Ndo pari kutangira nyaya. muntu wese palive muntu anotadza kuwira naye anotadza kufiriseri mulaini maunkhala Hanzi hapana munhu waunotadza kuwira naye muraini maunogara. anotadza kufiriseri Anotadza kufa. pachatika imfa ikoko manje Panofiwa manje. ndopachayamba nkani iye pachatika Ndiye ndipita pachati mbereka ndisvikewo parufu apa. ndopachayamba nkani ipopo manje napastaliye meshi Pachatangira nyaya. Noda kwebhegi riri mafuta aya. aya makwara anodzatikowakuenda kutanda kuipa Uri mafuta aya achamubvunza kuti kose wakuenda kurufu. ndopachayamba nkani Ndo pachatangira nyaya. kwenzi kuti mzati madzere kubambo aka kuenda kugiresha kung'ono Hanzi mbavha idzi washoma unoenda kuchechi. asi kuimfa Asi kurufu. kana famili yache Kana wewe ukama afiriseri afa. pachaenda kuimfa ipopo Panoendera kurufu ikoko. pachayamba nkani Ndo pakutangira nyaya. kuti kwewe wakuenda kuponi meshi Uko wakuenda nemi. achaponera naro bheki roro meshi Tambudzika naro bhegi. nokuti ungoda paswa mupiko yekuimfa kuti Iwo kazi kurufu hawendo wazora kuchecha hawendo wazora. ndopana nkani Ndo pane nyaya. so apa ndikupasa mankwara ngokutsudzura nokuti iwewu
wadabwera nazo materuko akatana ono nchito bvavambo dzukambo akutambura nadzo hana sekuru inini ndakudzura tsitsi muzukuru wangu ndikukusunungura zvinhu zvisarambe zvikunetsa asi mbavhaodzi ndo dzaita kuti dzikusunungura futi takutsudzuramo nankani yakubambo mashi kusunungura wabawo saka zvinhu zvazvavo apo kuleva ndikuchita apa taura kwandikuita vamwe vef mapasta kubva Africa du Sud vamwe vane mabhegi vari kubva kunze kwenyika vamwe akupita mabhegi nawo kukalibamba vamwe kuenda karibha vamwe akaenda kumkumburambo vamwe kuenda kukumbura vamwembo kwa Mtokombo vamwe kwamutoko vamwembo kwa Mtalembo vamwe kwamutare vamwembo kumasvingo vamwe masvingo mumwe andokupita mashibomba mumwe achimbopinda mbhazi kungokhala asi apane chinhu chanacho mbomashi kungopinda chine bhazi haana kana chanacho anga achitamirambo kuba mabhegi atamira kuba mabhegi evanhu ndipo achaonambo kuti mabhegi abiwa lili bosi ndopa achaona kuti mabhegi abiwe mashibomba mabhazi antakura dzubambo atakura kwambo misoro yevantu misoro yevanhu zvinhu zvinosiyanasiyana mabhegi zvitupa nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinyamura umwe mumanje nezvituna iwe uteriko manje wakutengabo zvikwambo manje zvisari pachitatano iwewo manje mbavha wakutora mabhegi evanhu aya uchaita sei waba zvikwambo iye ati ndabamba zvikwambo pachitatano iye achaita sei manje ndopanakani ndopane nyaya muzukuru wangu saka iwe urive mirandu meshi iwe hauna mhosva ndakusunungura ndakutsudzura chabwino una mafara yakulevambo une chekutaura here muzukuru wangu ndoda kubvunza sekuru pamati pane zvimwe mhepo dzisuka kumusha dzamui mako dzingafane mui wakongotokafika wakafika iwewe meshi iwewe ukasvika pavantu pane vanhu panyumba kana pamba wanongororevambo Wanongororevambo. andi ipopa ndakakupomera midando zvinhu zvisina kuchita vanokupomera mhosva dzausina kubvira waita ichokwadi sekuru nyangoiveni kana munzvimbo chaimwandinogara kana pamba chaipo unogona kungonzi waita chakati chausina kuita nyango ndikamba rakadiki chaipo ndopana nkanda kutokutsudzura izvezvo ndo pane nyaya ndakutokusunungura muzukuru wangu chabwino una chakureva pomwe pane chimwe nkani pane nkani ndikuyangana pomwe pane nawo yanokona zvakare yamwana yemwana akuba akudonha asi matenda acho achapita papai wachi asi urwere uyo papa wacho ari kupi adafirisei adava mankwara wakanwa mushonga saka mpepo iyi saka mhepo iyi ndiyo kupata pomwe mwana wachombo ndo iri kubata futi mwana wacho so ndichatsudzura saka zvese ndiri kuzvigadzira izvo zviperi tenda sekukuzoti urwere chaiwo panyama dzangu zvinhu zvarongoratenge kaitotina ndakuti kutsudzura mbozvimare autokusunungura zvinhu zvaikukonzeresa urwere izvi wamvesesa kunzwisisa ndinotenda chabwino zvakatsudzuka vamwe ngapinde mutongo ngapinde uyo muningina mchini uyu muroora mukadzi wandanzi ane zvakewo tinongobatana kune kuna hadza dzacho sekuru kuti mumba manje ikai inoda hanzva dzenyika iyi yava ngani ndaiyangana kuti ndiireve vhefi ndatadza kuireva kuti mamuno chapalibe panemwe nkani kuchitikambomechi kuti tiine kuvano mamuno chipalibe nichitalini hanzi pane mwe nhau yandaona iripo pamuroora but inotoda hanzva dzenyu iripo muya apa palibe apa mushava hapana mushava ndakutokumbira sekuru nokuti hadza dzeyangu acho haabvumi ndo nkani iripo wazvinzwa zvaka sekuru hanzi chi hanzi musha hapana palibe muroora zvakamei sekuru wakunyepeni palibe muyi hapana kukhala kwa mukuchita muchitenga vantu vadhirama mukugara kwenyu munomwetanga vanhu vedhirama mukukhala asi kudalambana kalembo mukugara but makarambana wamvesesa wanzwisisa mwamuna wako ampenga one murume wako anopenga here wewe kanodayo mowa doro amwa chani anomwei mtoliramba menya mbanje wakamboona mbo muntu kuti akapita kubhawa andoimira kuti bhawa livhariwe mbozobwera kumwiri hanzi murume wako anomira bhawa revharwa gutsikana ravharwa rokuenda kumba wakambozviona ukoni zvocho wambozviona kupi mwamuna wako anchitwa chikupa bhawa yewabva murume wako anonzi chikumba bhawa chikupa bhawa chikupa kukupa siya mapedza kufika kuti bhawa rivhariwe bwinobwino bhawa ravhariwa ozozati atina kumwiri ozoziva kuti ndine kumba ndopana nkani yako saka nyumba yakoyo palibe hauna imba iwewe mukukhatisana muchitambo drama mukugara zvenyu but mukuita dhirama haisi munyu hapana mumba tembo yekwana kobi yo chikupa bhawa inowana kuponi meshi nguva yekutsvaga mari unoona kupi Uchikupa bhawa. iwo chigara uri mubhawa ndopana nkani ndo pane nyaya akachokera kubhawa kumeshi akabva kubhawa anshusha meshi akauya kumba anoshusha
ankuza kuti ndifuna nyama yabwino iwe nyama yacho wagula kuponi nyama yacho wewe tanoda nyama yakanaka ndoda nyama ndole muriwo wakanaka so kwe atenga ire muriwo wacho chadidi sure chikupa bhawa akupedza ndiye anosiya wavhara mabhawa madhowe mabhawa nkhani yacho kudhakwa zvacho palibe mpepo hapana mhepo kujaira wawa kudhakwa kuchijaidza ndosaka sekuru wati ngaauye ngabwere iko kuno ndimuthandisi kuratidzwa takagara tiri semhuri tiri 4 isuti kubarwa kwedu kwatakaita tiri vasikana 3 nemukomana imwe chete vachiti mama akagara asi pakaita mai venyu vakanga varipo asi mai vavaripo kudaro hanzi mai vaichema asi vaichema vatarisa mwana mukomana hanzi saka ndibva ndabvunza kuti imimi sekuradza kwamaita zvarevei vakati aina handikwanise kukutsanangurira ichitsvagirwa kwamunotsanangurirwa ndo zvandakangoratidzwa mamuno ashanda chine chiponi murume wako anoita basa rei chadidi sure iwewe nkhani ndaibva ngabwera muno apa lero ngathandiswe namakwara vazvimari nawo ndaidzwa iwe ndanobatsirwa nemushonga chete zvipere zvapesana nonzwisisa tenda sekuruko ndichibvunzirwa kune ava vamwe vairi ava vasikana vandiroparwa navo nokuti navo havana chavari kuitawo muupenyu hwavo kumuni kwani ndarevambo kuti iwewe ndataura kuti kumusha iwe una mpepo dzaunoberekese wamo iwe nemhepo dzaukaberekesa pesa saka mpepo zidzibe kumara mesha mhepo idza saka ivheti ikatanga kutandisa bva mpepo zvichoke zvakutoka chita bwino anzako unozoona achibwera achitamanga hanzi ndasekuru ndatanga ndabatsira iwewe wamwe wako akaona kuti wabatsirwa iwewe wamwe wako chava chimanya sati yemwana mamutichisekuru mwana chingabwereko kuno mwana akudiya kunoona sekuru mpepo ichoke kosi mpepo anotogadzirwa pano nekuti mhepo ndiyababa wake ipaposukuru ndenda kutokumbira nokuti kubasa unopuwa nguva yekuti azorore muna september chaipo saka handizoziva manje sekuri ibasa rekwiro anoshanda mubhucha ngabwere saka mutaura kuti akakwira friday osvika kuno kusaturday atoshanda monday to sunday mirai ndikuti akakwira friday osvika kuno kusaturday osobatsirwa saturday obva akwira saturday iyoyo uno sunday achisvika kutobheki haakwanisi kuwana mazuva matatu iwa kana ari pakati pesondo mazuva matatu ipapo ndinganyebe nkumarobha ndina kutochema una sekuru nokuti kubasa chokunotonetsa havatoti ipo vanototaura kuti munhu wese ngaatore leave before december ikavanipi kwei kuSouth Africa mabasa edu aya kana usina mapepa akakwana asikakupa unenge watongowana ipapo sakapepa sei imbati ndimtsuzileko kunochoka kuno ndipitire kamutandisa ayo nachiti kuuyake anouya asi ndisingatoziva kuti ndina kutokumbirira kuti kubasa kwacho kana nokuti even kana kufa kwakateboboweka nemari vanotomubhatira itiyoni pamuri kunyeba kuti wangoenda kunhamo handi munoona saka pakatomoka basi pachisatotochemwa kuti tondiponzi chendai munoronga nemwana wenyu nyaya yataura sekurumaidzwa abatsiriki zvimwe zvekuti tazodai pazvimwe zvinhu zvisingachimwe chimwe kuna sekuru zvimwe zvinhu munochema kubasa kwenyu nemwana wenyu ikoko kana muri 2 inoti abatsirwa mazvinzwa kunzi mhepo yakawanda yapapa wake ndoi pari ende nogona kuti murefu achamwa makwara saka sekuru handinotokazokubatsira zvifuraishabwiri chanda kutongochema ndisoti kana kuri kuti ndine chandokwanisa kungoita kungoti kubasa tokwanisa kungodzimaidzika kuti akwanise kuuya ini chandotoda kutoti mwana atouya zvisho abatsirwa ndozvandikutoda ndikutochema kuti atobasa kuti upenyu hwatorarama hausi tombondifadza pamene mapuwa mushonga motaura izvozvo imainzwa yemonyo Newsbeat TV. ndakanga ndakapuwa mushonga wandakapuwa ndichinzi ndinofanira kuisa mumafuta ekuzora asi mafuta handifanira kumazora ndichienda kuchechi kana kuti ndichienda kunhamo kurufu ndo zvandakasangana nazvo saka nekuda kwekuteererawo ndichinzwa nyaya dzamunenge muchikanda pasocial media ndichinzwa ana sekuru vachitsanangura kuti
ukapuwa mushonga une mhiko hauna kunaka nekuti mangwana tiri kuzoona matambudziko ari kusangana nevamwe mangwana ndo zvaita kuti ndikutsvageiwo kuti ndikasire kuwana rubatsiro panhau idzi nokuti zvimwe zvacho like kumwana wangu handichaziva kuti ndozve zvimwe here zviri kukonzeresa kana kuti chii nokuti kuti ndinzwisise chaari kuita muupenyu chaicho chaicho hapana haana kana chaari kumboita muupenyu munhu ari kutoshandawo asi chaari kubata kana chaari kubuditsa chandinoti ichi handina chandiri kuona kozoti kwandiriwo nhamo nematambudziko handina kana chimwe chete chandirotiwo ichi ndo chandiri kunyatsoitawo muupenyu kozoti urwere chaiwo zvokuti kana dai makatondoona mari mwezuro mamusingafungidzire kuti ndini mamusingafungidzire kuti ndini nekuti urwere wacho ndinogona kuti nhasi uno ndinorwara zvokurwara zviye mangwana ndomuka ndakasimba pamwe ndomuka ndisingatokwanisi kana kudii kana kudii sekutaurwa ndikuita kuzvokuti dai kunzi kutovhunzana kwanga ndiri izvozvi kwabvunza kuti mari mwezuro ndanga ndiri seva nekudziva kuti zvaipisa tsitsi mainzwei mari mwezuro musoro ndonondinetsa saka ndechiti ndikanzwa musoro nechinzwa kunge dzungu ndonzwa pano pachest apa nokumira mwoyo nokupera simba mumapfupa meso kumashure mama ndazomunzwa pekuti takazongofambawo tienda kun'anga changa chakusimudzai pamba chito zoti munesana matambudziko ekuti mari hadzisi kubatika ikonomi yemunhu wese zviri kuafekta munhu wese chakazonyatsokusimudzai imimi kuti muti aiwa regai tiende pana sekuru ava chii ndingati Eliza ndiri kuti muupenyu chemo ipapo ndisati ndaenda kuna sekuru ava ndandiri munhu wekuti upenyu chaiwo kuti kana ive ndingati kuenda kwandikaita kubva kuenda kwandikaita kuSouth Africa tofunga ndingati ndane makore asi kuti nditi ndinoshandawo basa rekuti Monday to Friday zviri kuita vamwe hazvisi kuita kwandiri ndikawana basa rekuti ndinoshanda Monday to Friday handirishande more than 2 months kana ndikaona rekuti ndinoshanda more than 2 months pane pari pamurungu uye anonzi anonetsa anoshungurudza wokuti vanhu vazhinji vanenge vachiriramba asi ndinokuda kuti ndine navo nematambudziko ndingonoshingira ndoita se ndoshanda saka sekudaro ndizvandikutaura izvo ukanoshanda pabasa pamwe pacho unongonzi chimbomira pasina kana chandatadza chandaita asi unozoona munhu iye achinotoramwo munhu achimushandira wokubvunza kana kuti ko ndatadzika ndaitei hapana chandatadza chandaita saka ndinombofambawo mumacheche epostori ndoma ndinombofamba mumacheche emapostori peyo ndikochingozwa kunzi ijambwa munyama mudzinza ramakaita se ramakaberekwa ndokwazviri kuita se kwazviri kubva saka ipapo kuti ndizoenda kuna sekuru ava inyaya yekuti ndaita kumapostori ndaita se ndaneta nawe yandiri kungoudzwa imwe chete kuti jambwa munyama asi kuti zvipera zvinoita se hazvisi kupera saka regai ndimboedzwa kuchivanhu ndopandikazoenda kuna sekuru ava uyezve mwana wangu iye mukomana iye anga nedambudziko rekuita dzungu achidonha saka achiita dzungu achidonha kudaro ndafamba zvakare naye zvaingonziwo imhepo dziri kumusha kwake dziri kukonzesa kudaro zvakaitika pana baba wake ndozvoda kunzviitike pamwana uyu nokuti ndokudzosera kumashure nokuti nababa womwana wangu takagara tese asi kuzosiyana kwatakaita nababa womwana wangu ine nekuti baba womwana wangu vanga varwara nepfungwa ndokusiyana kwataita nababa womwana wangu saka ipapo sekutsanangura kwandiri kuita kuti pandozofamba ipapo zvakaitikira tiri kuno kuZimbabwe asi pandaitsanangura nemaprofita ari kupi ari kuSouth Africa kuti toona kuti zvinhu zvakaitika pamwana wenyu zviri kuitika pamwana wenyu zvinoda kunzi zviitike zvakaitika pana baba wake ndo zvinoda kunzi zviitike pamwana wenyu andi munoona saka ndo zvimwe zvakandipa futi kuti chi ndiende futi zvekuna sekuru ndichiti kumaprofita kwacho vari kuita sei vari kuzvitadza regai ndichizamawo kupi kun'anga kune vanhu vanoita zvechivanhu ndibatsirwe ndopakuzosvika kuzosanganawo nechi nekuzopuwawo mishonga iyoyo ine mhiko okay ndanzwa muchiti baba vemwana vakarwara pfungwa vakarasika njere ndopa makabva masiyana here kana kuti zvakazotoitika zvekusiyana henyu vanga vakutorasika njere kana kuti zvakafamba sei ipopocho pakarasika baba womwana njere ndo pandakabva ndasiyana baba womwana nokuti vakumusha kwababa womwana vakanditi ndiwarwarisa mwana wenyu saka ndobva nditi enda kumba kwenyu ndokubva kwandakaita kuna baba womwana vakanga vafamba here kuti vazonoti ndimi kwatakafamba tiri pamwe chete hapana hapana sai vakangoti ndimi chete pasina ivo pavambofambawo kana paive kudziva kuti takaenda kwakati tikakubatai pasina okay tichienda pamwana nanzwa muchiti handisiziva kuti zvaari kuita zviri kukonzereswa nemhiko idziri kana kuti pamakabva kun'anga igore ripi ende izvi zvekuti azotanga kusadzoka kumba achisasa kuonei zvakazotangawo pani nguva yakareba sei kun'anga takaenda 2022 kana sikakanganisi 2022
izvi zvekuzoti kusandiona kana kusadii ndingangoti kubvira gore rakapera ndopazvakanyatsotanga. Kubvira gore rakapera rino rimva zvatozoita wesi. Nganga yenzi nganga yekurudzi kupi? Yokumalawi. Malawi. Saka makaionera kupi mimi? Kwatinogara ikoko kuRandfontein kuHarare ku South Africa. South Africa. Saka makazombodzokera here kuti sekuru izvi ndo zvakuitika mulife medu izvi? Kuna sekuru ava ina handa kuzodzokera nokuti ndakanga ndatobatikana nokuti ndakangoti vazhinji kana ukadzokera nekuti patakatanga kuenda kwanditi vachitotanga kutotaura panyaya yemushonga iyo ndikatobvunza kumwana wangu ndikati ndiripo ndikati izvi hazvina zvazvinozotinetsa here mangwana? Vakati havana zvina zvinoita se zvazvinonetsa, ingori mushonga chete asi kuti munofanira kungoshandisa sematirariro andaita se andaita. Saka ndakaona kuti zvakafanira kana dai ndikadzokera kuna sekuru ava ivo pekutanga ndakambovabvunza vakati hazvina zvazvinoita se zvazvinokuafektai kana kuita sei, kana ndikadzokera vachangoti hapana zvazvinokuafektai kana kukanganisai. Saka ndinoona kuti kana dai ndakadzokera kwavari vanga vasingakwanisi kana kuti vandigadzire chaizvo chaizvo nokuti ivo pachezvavo vakati hazvina zvazvinondiafekta handi munoona. Saka it's obvious kuti kana dai ndakadzokera kwavari vanga vasingakwanisi kundibatsira zvakanaka kuti pasazoita dambudziko nokuti ndiye munhu wemushonga. Saka iye anenge achiti kwaari zviri right, asi mangwana ndiri kuzoona vamwe vandiri kuzoonawo pamasocial media vari kuzosangana nematambudziko api iwaya. Nokuti kana ndichiteererawo nyaya dzacho vanenge vachiti pandakapiwa ndakanzi hazvina zvinoita se zvazvinozokukanganisai, kana ndakangonzi ndokungosimbisa pamusha hapana, asi ndo iri kuzoita se iri kuzopanduka mangwana. Saka ndizvo zvimwe chete izvozvo zvokuti sekuru ava ndakavabvunza kuti izvi zvamuri kutaura kuti haufaniri kudai haufaniri kudai hazvizonetsi here mangwana? Vakati hazviite se hazvinetsi. Takatarisa mama mhiko dzamuri kutaura kuti ndakanzi isai mafuta mwana akanzosara nemadzimai uri panze. Takatarisa mhiko dzenyu dzaienderana here nedambudziko ramakanga mafambira ipapo? Ipapo munozovasistelisa ndozvandi kuti ipapo handisi kupanzwisa nokuti inini handiri munhu wekuti ndanga ndienda ndichichema kuti neupenyu huri kuita se huri kutambudza handiti. Saka apa mushonga kana ndizive kuti wanga uri welaki here kana nditi wanga uri wei, ipapo ndinganyebe nokuti ndakangonzi endai munisa mafuta muite se muzore. Uyezve chimwe chinhu tokunga ndingati chakanyanyonesa language. Ani maona kuti pamwe pacho ngwatadza kuzinzwisa nenyaya yelanguage kuti malanguage edu ayanda se anosiyana. Saka ivo vaitotaurawo nechiZulu, saka mwana wangu hake ichiZulu anda se anochinzwa nokuti ipapo panaita akati imi mama muri kungotaura inini kuti ndakapiwa mushonga wemhiko, ko imi mwenyu uyo wakanziyoni hamufaniri kuita se kuzora muchienda kuchechi kana kuti kuzora muchienda parufu. Ndikati ndozvakataurwa here? Zvikanzi inga ndozvakataura wani handi maona. Ndikati asi zveshuwa utaura chokwadi nokuti zveshuwa inini pandakangopiwawo ndakambouzora tunga ndikangoti tondo rimwe chete but mwoyo wangu nawo wakabva waramba ndikausiya zvokuti ndanga nditori nawo dai pasina kuti bhegi randotaura rakabiwa iri ndomanga utori ndakatoti ndikutoya nawo mushonga wacho. Saka unfortunately bhegi rakabiwa ndomanga chiri chigaba chacho. Okay, ndinoziva kuti patinombotaura edu nana sekuru ava nana mbuya ava vanoita zvechivanhu vanototsanangurira munhu kuti aiwa kana wauya panapa handikupe mushonga wangu ndisina kukudza ABCD kuti mushonga wandiri kukupa uchanozora zvichienderana nekuti sekutaura kwamaita kuti ndakapiwa mafuta ndikanzi unonoisa mafuta sauzore uchienda kunhamo hauzore uchienda kuchechi. Vanotokutsanangurira kuti chandiri kuti chikonzero chikuita kuti usazore uchienda kuchechi ndechakadai. Imimi papa vana kutsanangurira here vakangokuti oi mafuta aya munonoisa mushonga wemafuta mozora, sei vasina kukudzai chikonzero chekuti why musingazore muchienda kunhamo? Semunhu wemi maenda ikoko ndofunga munenge muine curiosity yoda kuzoti kosei ndisingazore ndichienda kuchechi, iwo ari mafuta andofanira kunge ndichitongozora miri wese. Zvinozoita kuti uti chigaba chekuchechi, chigaba chekunhamo, chigaba chekuchakati, sei musina kuwanawo matyira kana kuti chidokwa dokwa chida kubvunza sekuru kuti kosei ndisingazore ndichienda kuchechi nekunhamo? Ipapo sister Elisa handidi kunyeba, handitozivi, hazvina kutombouyawo kana mumusoro kana mupfungwa dzangu, hazvina. Zvakazotanga kutozouya mupfungwa dzangu nemusoro mushure mekunge ndichida kuona mavideos amunotumira aya ndakunzwa zvichitaura ndipo ndakatanga kufunga kuti ko ndo zvakaitika patirika izvi, ko saka zvinotochidii? Ndipo ndikati beta ndite sei ndikutsvagewo ndiwane rubatsiro nguva ichiripo. Pamwana uyu makambogara here pasi nemwana toziva kuti mati zvinhu zvakatanga last year but zvazviri nani, makambaona here mukana wekutaura nemwana kuti zvawakuita mwanangu hazvisisiriri izvo zvawaita? Hauna here kutyora mhiko yasekuru vaya zvichida mamakangamwa kuti pane kwamakamboenda? Hauna here kutyora mhiko yasekuru
kuti wakazorara nemusikana zvichida warara nemusikana mumota kana kuti warara nemusikana panze haana here kumbokutsanangurira ipapo kuti chii chakatora nzvimbo kuti azosvike pakuita zvaakuita izvi? Ipapo kutsanangura haana chakatsanangura nokuti even nyangwe pamwe pacho pamwe ndotofona ndotobvunza nayo uriko here pamwe unongototyira munozanyika South Africa kuti kana ukaita svondo usina kunzwa kuti mwana mupenyu here ariko ndototsvaga samai kurwadziwa kuti nditsvage kuti mwana wangu ariko here kana kuti ndotofona naiwe uriko here ndiriko kochi ndichana ndichikuonai zvotopera zvakadaro pamwe pacho mama ndine zvandida kuti ndikutsanangurirei alright ndichauya ndichikutsanangurirai chiuya wewe utsanangure hakuna zvatopera zvakadaro ndichaya ndichikutsanangura zvinotongopera zvakati ndichaya ndichikutsanangurira zvatopera zvakadaro haazomboyi. Mazoona kuti dambudziko riri kuramba richikura hamuna kuzombofambawo here zvakare kana kuenda pane vamwe sekuru kana mbuya kuti munonzwisisa kuti zvamakaitirwa kuMalawi iko zvino kuZimbabwe zvine connection here nezviri kuita mwana nekuoma zvakare kutowedzera kuchita upenyu hwenyu? Ndinganyibe sister kunoko handinabvira nambofamba asi kuti ndiriko kunyika yeSouth Africa ndandichienda kupostori ndokwanga ndichienda saka pane vamwe uko kwacho mamwe profita mwachitaura akati mwana wenyu uyu akagadzirwa mhepo yeurombe asi mhepo yakagadzirwa chibva kudzinza kwavo ndomatsanangura kuti ovama sezvanambotaura mumwe kutsanangurawo kuti mwana uyu kumusha kwake kune zvake imi kwenyu kune zvenyu saka zvese zviri kuenda zvichinoputira futi pamwana izvi kwasekuru kuti pane zvati zvambobuda kuti kana tinganzi kwamakambofamba kwekwe handidi kunyebangu hapana chakamboti chabuda. Manzwa imimi kuti mwana akaputirwa mhepo yeurombe nehama dzekumusha kwake kana kuti nezvekumusha kwakewo makazombowana here nguva yekuendawo kumusha kwemurume wenyu makasiyana henyu but mune mwana makazombowana here nguva yekudzokerawo ikoko munotaura kuti aiwa tine machallenges atiri kusangana nawo mukurarama kwandiri kuita nemwana? Sister handidi kukunyemberai nokuti good relationship chaiyo hapana hapana nokuti baba wamwana wangu vakazoshaya ndakanzwa last year muna April vakanzi vakanwa mushonga asi ndasingazivi hangu but still hapana chakanga chachinja pavari vanga vari munhu yokuti kubvira ndakati kuti vakarwara nepfungwa havana chavaita mulife mavo vanga vari ngori munhu wokungorwara yeye kuti ndite munhu wokuti kana ndingati ndingapomere mhosva nhasi uno kuti sei vanga vasiri mulife yemwana handidi kunyeba munhu wokuti wanyatsoona kuti chido anacho asi haano chekuti chokukwanisa kuita nekuda kwecondition yanga ari. Okay, tichisiya baba parutivi tinoziva kuti panoroorwa munhu kuna ana tete kuna ana bamukuru kuna ana mai nini kuna ana mai guru kune vamwe varoora zvakare vamakasviko varipo kana kuti vakazoyoma vepo hapana here mumwe chete wamaiwirirana naye mudzinza imomo kuti munogona kutaurirana maproblems maona kuti anomasvitsawo sei sinzi imimi zvisasaite kuti mutese miende ikoko? Variko mai guru ndo vandaimira navo even nyangu panga ndichiri ikoko nanhasi ndingatoti ndakatotora nhamba dzavo nezuro ndandisina phone number dzavo asi nhasi ndataura hangu navo nabamukuru mukoma wemurume wangu saka navo vanotozivawo life history yekudzinza kwavo vanotoiziva saka even zvakafanana izvo zvekuti mwana wangu kana ID haana chitupa asi passport anayo zvokuti naitoti ndichatoya ndotonanga kuna bamukuru wavo kuti ndiwane death certificate remurume kuti mwana akwanise kuti ase kuzowanawo zvimwe zvinhu zvichidwa zvekwababa ndowanga ndoti ndo ndichakwanisa kutaura navo asi kuti nditi ndakambowatsanangurira kuti ndo zviri kuitika mulife yemwana kana kuti ivowo kana kuti vandibvunzawo kuti mwana zviri kufamba sei zvakamira sei havana kukwanisa saka ndingangoti mwana wangu kubvira ari mudiki sister pandikangosiyana nababa wake ndini ndakangorera mwana uyu kusvika nhasi unoyu ndini ndinongoona nezvemwana uyu hakuna kana hama yake inomboti aprocha achibvunza kuti mwana wari sei akadii mwana kana kuti even nyange pakashaya baba wake ndakangoita zvokungo iye ndiye akafonerwa nevazukuru vake vanatete vake kuti sekuru vashaya akandiudza mama ndozvaitika kumusha ndikabatsirwa nasisi wangu vamwe vari kuUK vakanditumira mari yekuti mwana auye kunhamo mwana akauya kunhamo akasvika ake baba wake vavigwa nenyaya yepabhodha amene kuti pakadhilewa nenyaya yeyi saka kana kuti pane akazomboitawo kana kuti vatiwo gati bvunzo kana kuti pamuda kana vakatipewo manhamba amama wako tizotaurawo navo tinzwewo kuti une muri sei handichi hakuna saka ndakangoti sekungorera kwandakangoitawo mwana wangu ndongoshingirawo ndini pamwana wangu. Asi kubva pamakapinda mumusha umu relationship yenyu yakanga yakamira sei? Ndototi relationship yacho yanga ingori yekungoti zvekungoti mune muchingomhoresanawo sevanhu vari mumusha
asi ndikati andambonyanya kugarapo mumusha imomo andidi kunyeba andambonyanya kugara. Makagara kunguva yakati basi? Tofunga ndakarorwa 2001 2003 ndatobva. Ari machallenges waye kuti baba vakazorasika njere kana kuti? Zvakatongo zvokuti kutozorasika kwa baba njereka zvakatozoitika mumashure aitombogwina zvokutoti pamwe pacho ndakatombobuda mumba kuma past 2 am ndichitone nhumbu ndichienda kumba kwabamukuru vavo ndichiona kuti muone zvaita chi munina wenyu zvekuti munhu anga angogwina angovhura maziso asina chaari kuzana kuti ndikatomhanya zvekuti wango uri usiku pamba tone pane baba nedistance unyange dai ndakapondwa hakuna izo ndaende ipinda ibvepi. Saka kurwara kwake kwangogara kuripo handimaona takangosvika aita se asine kuda kwokuti takazoramba tichigara pamwe chete takatombosiyana mwana aine 4 months. Iye sokutsanangura kachiti mai nehanzvadzi ndova siyana nemukadzi ndobva tasiyana asi inini pari ndikaenda kumusha pamba neguva ramai vangu ndobva ati ini mukadzi wangu ndikubuda ngaadzoke ndobva ndadzoka. Saka kudzoka kwandakaita ndichinogara futi zvakare nemurume ndobva akazorwara njere ndokuzosiyana kwatakaita ndobva akabva kutienda kumba kwenyu. Ndazwa muchiti mhepo yakaiswa pamwana iri kunzi mhepo yeurombe. Makatarisa imimi kudzinza kwemwana kune here mumwe wevamwe kuti anooneka kuti anoshanda but hapana chinenge chichibatika kubva kudzinza kwemwana? Pane munina wababa wacho aitomboita zvekutamba bhora zvanzvi nemukurumbira but last year pandakauya kunoku ndakamona achipusha chingoro zvemajeka zvekupusha chingoro zvezvi ndozvandakamona zvokuti ndakatoshamisika ndichitomuona kuti ko ndiye here nezvavainge vari before. Ndakatodzwa kuti even nemukadzi wanga ainaye akatoendawo asina mukadzi. Okay, tidzokere pana sekuru apa mama. Ndazwa muchiti munozokwanisa kudzokera ikoko ende zvinhu zvikuramba zvichiita se zvichioma. Friend yenyu kana kuti masawira yenyu akakuintroduceawo kuti aiwa madii mamboendawo kuna sekuru, makazombovaudza here kuti kwa sekuru kweko watakaenda shamwari miko dzandakapiwa hadzina kundiitira zvakanaka kana kuti iko zvinondochiita sei zvinhu zvikuramba zvichioma? Hongu ndakatombotaura naye friend yangu iyoyo akatondipawo sekutaura kwamuita kuti makambozodzokera here akanditi wadii kumbodzokera kuna sekuru wacho unovaudza. Saka ini ndakangomupindura semapindura ndaita kuti chinonesa nchekuti munhu kana ari akakupa achiti zviri right kana ukadzokera anogona ngokuudza kuti zviri right. Saka kuti ndizodzokera handina asi shamwari yangu iye ndakatomuudza kuti ndozvazviri akatonditi naiye wakatozondikurudzira akati wadi kuchienda kumusha wambonobatsira kune vekumusha chaiwo nokuti mune muchinzwana namuchinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei zvakamira sei. Toziva kuti even nyangoenda kuhospital ukapiwa mapiritsi akaramba kushanda vanodzokera kaunonokuitira review wokupa mangu mapiritsi. Imi chakazongokuramba ichakangokumisa kuti zvichideka nevo vakangonditi mhiko idzodzidzi ndidzodzo zvekudzokera ndofunga unogonosvika kuti aiwa ndidzodzo. Hamuna here pamakakanganisa imimba muri kufunga kuti zvichida kutoregera kwandakaita kuzonanzwa muchiti ndakazomboregera kumazuva ino mafuta acho kuregera kwamakaita ikoko ndokukutozowesena situation? Handizivei ipapo sister Elisa nokuti sekutaura ndikuita kuti mwoyo wangu wakangondirambira. Wakangondirambira ukati adzokera kuchi kumapostoro kupi kwangu uchienda kwekwi. Ndobva ndatongosiya mafuta aya ndobva ndatanga kutodzokera hangu kuchi kupostori. Ndozvakaitika ipapo. Saka ndichienda kupostori kwekwi ndikuramba ndichingodzwa nyaya ndiyo handi munonzwa nyaya ndiyo zvokuti sometimes ndakatombosvika pakutomborwara musi wa28 September ndakangorwara nebayo zvokuti ndakanditanga ndaenda kunogeza. Saka ndakati atofunga kuda kukotama kwandaita ndatwista siriso. Saka ndakatanga riri bayo kudaro ndarowa nebayo iri Saturday ndikaswera ndichirinzwa richindibaya. Sunday makuseni ndikatomuka ndikati regai ndigeze ndiende kupi kuchechi nokuti usiku wachena asina kurara naro bayo iroro. Ndamuka Sunday makuseni ndatogeza mushe ndikatoita zvese ndatoaina t-shirt yangu yewhite ndakuti regai ndichipfeka ndiende kumasowe ndopa rakabva ranyasondibaya sisi zvokuti ndakatadza kana kupfeka hembe kuti ndisimudza ruoko kudai ndipfeke hembe ndakatadza ndakagara pasi ndakatanga kuchema musodzi chaiko nebayo randibaya. Ndadaro asi ndakavavarira ndikati kuchechi handisise handisi kuregera kuenda. Ndakasvika ndikaenda kuchechi. Ndasvika kuchechi kwekuye ndakasvika
zvinotanga kuti maposters kuti vanotanga kumboenda anobata munamato kuti anga chichi vanhu vachizonogara pamasowe saka ini ndanda kutokwanisa kutogara pamasowe ndakabva ndotanga kutotanga kutoshandirwa vamwe vagara pamasowe ndibva ndanoshandirwa saka ndanoshandirwa pepe pamasowe pe ndakagara ndichishandurwa kudaro pamba nemwe maprofita anga angaripo anga aisvika kana ku5 pachisanganisira nemwe vechidzimai asi panguva dzachakatanga ndishandira anga profita uchimadzibaba vakatanga kungondiyeresa zvokuyereswa zvezvi vaieresa kudaro vazopedza ndobva madzimai vangu vakagara kwangu nevamwe ndobva vasumuka ndobva vauya kuye kwanga ndichiereswa kuyo vasvika madzimai vakati munoziva mai pandapesana navo ndahakira bayo randibaya kumusana chibuda nekuno kumberi uko ende shuwa ndomabayiro andairaindiita ndobva madzimai vazotsanangura zvikanzi mai ava pandatanga kuvaieresa ndaona mbiya itema inoti mbiya ndiro yechimuti itema asi ndiro yechimuti ndaona mune foto ravo asi foto ravo rakatarisa pasi kudaro asi ndaona foto rabayiwa netsono kumusana richinobudikira kumberi saka ndabvunza kuti zviri kurevei zikanzi achinzi mai ava kwangu uri kutobaya kwekuti vanga vachazongoti chibayo ndiosarai ndomatsanangura akaita chi madzibaba endewo zvokusanangura kwakaita zviwabayirai ndibaya nekuno kumusana richibuda pachesta zvoti kana pandakazosvika kumasowe ndakasvika kutofema chaiko kwangu akuti ndineza kuti nditaure semataurira ndikuita ndanda kuti zviri kutaurira pamusoro ndichifemerera pamusoro saka ndomamwe machalenjesi andikusangana nawo saka iwo zvichibvunza kuti saka zviri kubva kupi zvikanzi imi bheri kusumukawo kumusha kwani kwenyu handimunoona saka ndo zvinhu zvacho kuti ndichaziva sisi kuti chaizvo zviri kunditi chaizvo ndezvipi handichaziva nekuti kwedu kumusha kuri kunzi kune zvako apo ini ndakanopowo mushonga unechi une mhiko saka unichaziva kuti izvi nezvi zvabatana ndo zviri kundikonzeresa here kana kuti chaizvo zviri kunyatsonditi zviri kunditambudza handichaziva nekuti kana izvo urwere wandikutaura ndo zvandiri on off zvokuti pamwe pacho ndikatoenda kubasa kwandinoshanda Monday neThursday murungu anotondifunda uri right here pamwe ndinotodaira kuti ndiri right ndinotonongwa kutotya kuti ko murungu akazoramba chingoti mangwana handisi kunzwa zvakanaka zvinofamba sei zvoti kana even mwezuro zvandikutaura izvozvo kuti vanhu kumba kwanga ndirika tofunga navo vakatoshama kuti nezuro vakandiona ndakamuka ndakagwindira asi mari muzonda asingatokwanisi kana kudii ndanzwa muchiti mimi rimwe dambudziko rikubatwa zvakare kwamuri kufamba riri kubva kumusha kwenyu makambotaura here nevabereki venyu mimi kana hama dzenyu kuti kwese kwandiri kufamba ndiri kunzwa kuno kune mhepo dziri kusumuka mudzinza muno matigere tadii tambofamba pamwe chete tanonzwirana pamwe chete chinoitika sister ilo zvinoti vabereki hakuna vakashaya vese isusu mumba mandobarwa mamai vangu tiripo 4 saka vamwe avo fanike munina wangu andabva izvozvizvi ongo kufamba angadi hake asi wo kwaakaroorwawo munongozo kwaunenge wakaroorwa nekuchitedzerochi mutemo yeko kozoti sisu wangu vamwe wahombe ndanga nchiti ndichavatsanangurira vachiti vachauya but handazokwanisa kuti vabati asi navo vantowo zvechechi havo ndisingazivi kuti nyaya idzi vachadzipindira here nekuti iwo munhu wechechi kozoti hanzvadzi yangu wokupedzisira mumba mamai yangu dumbu ramai yangu naye unongochiona kuti haana chaari anobata mari munhu ndimakanika asi chaanoita kana chaanobudisa hapana kozoti kune vamwe ndingati baba vangu ini vakanga vakamboroora mwe mukadzi vakasiya vakazoroora mai vangu saka vamwe vana vokwamaiguru kune vamwewo vanga vari willing kuti asei kufamba asi navo vacho havanawo chavainacho chokuti kana dai tikati ngatiisei mari apa tifambe havatorina asi navo vamwe vacho vaimbotwa dai tawanawo kokubatsirwa saka ndisingazivi kuti vanenge vachirevesawo zviri pasi pemwoyo wavo here kana kuti kune kuri kungotaurawo kungoti zviite se zvipfuure okay pana chibvunza ndepekuti toziva kuti mumhuri sekutaura kwamaita kuti kuna sisi vangu kuna hanzvadzi yangu hamungafambe muri vana chete kuna nabamkuruka vanasara pavana kune vamwe vakoma vana baba vekuti munogona kuudza kuti ndio matambudziko atiri kusangana nawo hakuna here vanhu ivavo vakaita sevavo vanhu vakuru kwamuri vanhu vakuru kudzinza variko asi pane pamwe sisi pokuti unonyatsoona kuti apa kupedzwa nguva nokuti ndimbopa example takasiyiwa handiti tiri vana hanzvadzi yangu andikutaura mudiki akasiyiwa achitori kuchikoro zvaakasiyiwa ari kuchikoro vamudiki vedu isusu munini wababa vari kumarondera isu tiri pamabvuku tafara asi havana kana musi mumwe chete wavakaya kana kuti vauye uzoonawo kuti mwana akasiyiwa nemukoma wangu ari sei adya here zvakamira sei mari chaiyo yekuti anyore form 4 mwana takacontributa tiri 3 kudai inini nevamwana sisi wangu yekuti mwana uyu anyore form 4
Saka pakati ari papa sister ungatarisire kuti munhu ungamuendera nedambudziko nhasi uno kuti ndo zvandikusangana nazvo kuti angauye ani mapaona. Saka unongo uchitoona kuti zvimwe chacho zvinotongoda kuti iwe wega ndio uri kunzwa bhutsu yako kushinya wotongoita sei wotongobvisa bhutsu iyoyo kuti zvikurerukire. Saka ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo imimi? Dzimba chadzo sisi. Relationship chayo haumboitwa relationship yaunonyatsoona inooneka. Pamwe pacho kana ukati wasangana nemumwe wasangana naye pamwe uri kusangana nemurume munhu. Pamwe woti ndasangana uyu unoona kuti itsotsi harina kana chariri kumbokuitira kana kuti kudi. Pamwe pacho woti alright ndawana uyu asi kuti zvinyatsofamba chaizvo hakuna. Pamwe pacho unenge uchitorotadzirewo pesisi uchitoona kuti panapa ndikutoshandiswa usiku. Unenge uchitoona ndikutoshandiswa usiku. Tichienda pakushandiswa ipapo mama, mukanyatsonditsanangurira here because vamwe vanobva vati patinenge tichirota tinogona kutiona munhu wandikufambidzana naye. Mumwe wati aiwa ndichiona munhu weukama, mumwe wati aiwa ndichiona kana sekuru kwandakaenda kunobatsirwa ikoko. Imimi pamunorota pai munenge muchionani anenge achikushandisai? Pamwe pacho unotoona vanhu vakasiyana-siyana sisi. Vanhu vakasiyana-siyana. Pamwe unotoona kana macelebrity chavo aunongoonawo paTV usingatozivi nekutoona kana nekumeso kwavo live sezvandakaita nemudewo. Pamwe unotoona kana munhu woukama ani munonzo. Pamwe ugotoona kana chiri chimunhu chipfupi chaicho. Ugotoshaya kuti ko ndanga ndichirota here zvinhu zvanga zvichiitika here ani maona. Saka uchechi kwana papa uko kwechizvino kutanzwa kwechivanhu kutanzwa kumapostori machechi emagitara ana papa mati mamboenda we ipapo ndinganyeba handisati. Mawanonowanika uko monyatsonopenengurirwa nyaya dzacho handisati sisi apa ino ndanda kutongokuti handichaziva kuti ndoita zvipi nekuti pamwe uchaenda uko ndokwauri kunobva nechigaba chine mushonga une mhiko oenda kodi. Saka ndakatongoti hangu the best option ndingati kubus stop ndotongoya pano kuti mochitongondibatsira unoona vazhinji vamuri kuita sei vamuri kubatsira. Saka ndandakuti eno zvokuti ndichada kuenda kana kuti uka ndinganyebe ndanga ndisingachazvifungire zvokuti ndichimboramba ndichingofamba kuenda nekuku nekuti mapostori acho vamwe vatakamboendera ngotsvuku paunobvisa mari asi chiri kubuda hapana. Kune kumwe sister kwandakatomboenda kukuti takapiwa unozoseka ako nhamo serugare munoziva mhiripiri yechilisi ye yakakwiwa inosanganiswa nemalemoni nesauti necooking oil wonzi inwa kuti ugeze mudumbu. Imagine kuti mhiripiri kuti inoita sei mbiya yese yakazara kudai wonzi inwa. Pamwe pacho tikakweshwa nemalemoni ndiye muprofita mwe chete ndikabvisa mari nemwana wangu yetanga ndinaye ndikabvisa mari zvichinzioni munofanira kuti mukweshwe nekuti mune nyora dziri kumusana. Lemoni rinoiswa mumoto usisedisa raiswa mumoto raiswa sauti wokweshwa musana zvokuti vamwe vangu vakatitora nawo ipapo vakaita maronda kumusana zvokuti kana zviri kupfeka hembe dzakashama kumusana kwavo chatopfeki. Handi munoona. Saka zvatasangana nazvo sisedisa handidi kunyebera zvawandisa zvokuti ndicharamba ndichiti ndakuda kuramba ndichienda ukwako ndaneta handidi kunyepa ndaneta. Saka mhiripiri yenzi igeze mudumbu maita sei? Hanzi zvemunenge mune hudyisa umwe makadyiswa kudhara mune tsvina hauzvinzwisisi. Saka semunhu unongone dambudziko unongoita zvese zvese. Endai pambiya mapedza umwa mbiya yemhiripiri chamakaita after kurutsa nokushaya makarwara muri pasowo here apo kana mama toenda kumba? Pangu siri pasowo tori pamba peshamwari zvamuchada kutaura zvokuti shamwari kanenge kudzoti pane wandanzwawo iye akatobva aitonzi akanga abva kupolokwane kupi handichaziva atouya kujobheki kwedu kwataigarako. Shamwari akati nenyaya yekuti mune mutiudzana kamatambudziko paita mumwe ari panouya kwakuchienda ndokwakunosangana neizvozvo. Zvama muchavhira mumba pevanhu apa mamwa mhiripiri guchu kudai. Saka mwana akamwafutira? Mwana haana kupiwa mhiripiri akapiwawo zvavo zvakapiwawo mene mafuta zvakapiwawo ipapo. Saka aiwa mama ona zvakawanda. Tichiteresa ipapo mama ndofunga sekuchairwa ndamboita paya ndikati kune vamwe vanhu vanozoti inini pandikaenda kwasekuru havana kunyatsondibudira pachena kuti zvinhu zvava kutondipa izvi ndakutoromba. But masekuru acho manje nanagogo vanhu vati aiwa isu munhu paanouya panapa isi totombudira pachena kuti aiwa inini uri kuona inini ndinorombesa ndotobuda pachena kuti aiwa zvawatoya panapa hapana zvamwari zvauri kuwana pano
hapana chimwe chinhu chandichakupa chichakuyambutsa kunze kwekumushonga yandikutokupai kutoromba kwatiri kuita. Mhiko dzangu dzakamira dzakadai. Vamwe vanozoya panoti mhiko dzandakapiwa nasekuru dzaitonge dzakapusa asi mhino ndakazongokanganisa papi. Saka panode kuti munyatsojekesera vanhu kuti pamakaenda kwasekuru havana here kunyatsokubudirai pachena kuti aiwa inini muzukuru mushonga yandikukupai kubvisa hako munyama but zvine matambudziko azvinawo pamberi. Kwete havana kutaura izvozvo. Havana kutaura nokuti ivo vaitotaura zvema-instant money kuti anoda instant money. Ini ndikati kwete. Ndikatoti kune mwana wangu kwete, mwana wangu tiri kutambura asi zvichisiyana nazvo. Vanotokupa henyu list rezvinhu zvavanobatsira. Zvimwe zvacho vachitotaura izvo zvokuti instant money zvokuti like matauro avaita aiti vanogona kuti kana ndine dola panapa ndoenda kunotenga kana patax shop apo. Pandinotenga patax shop apo ndogona kutodzoserana change $100 asi ndamupa $1 animaona kura kuti ndenda toita more money ipapo. Then zvekugadzira vanhu like matsotsa embavha kuti dzisabatwe nekuwa mheno zvavanenge vachivaitira zvekuvageza zvikuadidi izvo zvokuti vanenge vachienda asi avaite se havabatwi animaona. Saka ndozvandikuti ndozvimwe zvakazouya futi mupfungwa dzangu ndapiwa mushonga ndakumba kuti asi zvangachitaura sekura zvokuti instant money uyu mushonga uyu ndobva ndangozvisisa se ndobva ndangozvisiya ndikati ini bhedha yangu ndidzokere kuchi kumapostori nozorika ndikapuwa dombo kana ndikaona kuti handinei chekuita naro ndinongorira idombo ravanenge vangoita se vangonhongawo pasi apa animaona. But makambonzwa here kutaura kunoita vana sekuru ava kuti kana uchinge wapiwa mushonga pano haufaniri kuzouendesa kwamadzibaba, unofanira kudzoka nemushonga wangu ini ndindochikusunungura ndirini. Izvozvo ndinozvinzwa pane vamwe vanotaura asi ndozvandikutaura sezvakati ava handiti ndakatombova approacha kuabvunza kuti ko uyu mushonga uyu hauzonetsi here handiti. Vakati aiwa iri right vasukuru ani muri kunzwa. Saka zvakangofanira dai ndakadzokera ndakanoapproacha kuti sekuru ndadzoka nemushonga wenyu pamwe vaigona kuzondiudza zvimwe handimaona kandi vaigona kuzongoramba vakangotaura mumashoko avo ekuti uri right yeti mangwana nokufamba kwenguva zvozoita se zvozondiyipira. Vana sekuru vamwe vanobva vati pamwe mama musina kubhadhira mari yakakwana kuna sekuru. Kwete inini pana sekuru avo tongana ndingati ndakasara ne200 yavo ndikatombovati hazvikwanisi here ndikuisirei muShoprite nokuti ndasatodi kuendako handidi kunyebera sales ndangasatodi kuendako. Ndobva ndazobvunza uye mukadzi ndikati ko sekuru mazuva acho yasvikanzoni vakachinja phone number dzavo nenhamba dzavo handizivi animaona. Saka kubva ipapo handazokwanisa kuti kuzobatana navo asi mari yavo yandinoziva i200 handidi kunyeba ipapo. Saka chigaba chemafuta muchinazvo ndochandikuti kuti pabhegi ranga ndaisa zvinhu zvangu zvisi zvaiuya kunoku rakabiwa ndomanga chirimo. Pekubiwa pamunge manyatsonitsanangura makarisa paibhegi. Pane vematraki vatinopa zvinhu saka vematraki ava ndo vanga ndapa bhegi rangu ranga ritone zvinhu zvese magrosari hembe nechi negaba rasekuru. Ndomanga ndakatorisa ndichiti zvinhu zvese zvifanoenda ndakuzoya kumabhazi ndichinzwa kuti kubhodha kuri kunetsa kana ndakuzouya ndozongoya yangu ndiri ndisina zvimwe zvinhu zvakawanda zvinorema saka ndomanga ririmo. Saka ndo bhegi rakabiwa pa zvinhu zvese ndo bhegi rakabiwa iro. Alright. Takatarisa gaba ramukutaura remushonga wasekuru. Makapiwa uri mudzi here? Makapiwa uri powder here? Changa zvakaita semidzi like. Asi wanga usina kureba kudai wanga hanzi zviri ngori zvidiki zvidiki. Ndikati zvimauyu zvakatyorwa dai. Saka ndotso waisa twese mafuta imomo. Saka makadurura wese pamaisa muchigaba. Handichatomboziva zvinhu zvacho sitailiza kuti kana wanga uri mubhozi pane pangu pandakambona mapepa mupane mushonga imwe yachanga yakapiwa mwana wangu yanga ichanzi munoisa muporiji mimi mopota muchibika kuti mwana wenyu akudei ani muri kuona mumwe mushonga ndiyoyo mwacho ndiyoyo pana sekuruwa chinzi munobika muporiji muchimuisira muporiji kuitira kuti kana eni chikafu chaanenge achidya kuti atese akufaririsa amai vake ani munoona. Saka zvese mushonga iyoyo handidi kunyeba ndakangotora yese ndangonorasa. Mama ndinodzoka ipapo pananzwa muchiti makapiwa futi yokuti mwana akudei. Angatotanga kusatokuda here apa mwana pamakaenda kun'anga ipapo. Ipapo kwete. Saka sekuru vaizoitire kuti mushonga wandakukupai uyu ndewokuti mwana akudei. Anzokungoti mwana wenyu angogara achikudai naturally asazoparadzana nemi asangoramba ari close kwamuri.
mwana ndobva achitanga kuchienda manje. Mwana ndopa ino zvachitizi. Mama ashandisa here uyu wekuti aramba achikudayo Mushonga wacho. Ipapo tumwe ndakangoshandisa kairi. Ndoto anganzi munofana kubikira 3 times. imba masi yakawanda. Haana kuzouyazve. Kekupedzisira kacho. Haana kuzenga akuuya. Hey. Haana kuzenga akuuya. Saka zvese zvakabiwa. Iyo ndakanga ndatoirasa nekutogumbuka nekutobhoikana nekutoona kuti zviri kuitika hapana kana chiri kumbochinja. Saka ndangotora mishonga yese yanga ndina yese ndangonorasa. Asi chibhodhoro icho manje anoza zvezvokuti mafuta akaonekwa akachivisawo nechekusereka kuti kana vanhu vakapinda munhu akashanya anongotora waya voita sevozora. Saka musi wandakazi ndakurongedza mumba ndabvisa mumba zvekuti unomboti nhasirege ndimbototara cleaning mumba mangu ndipo ndikaona chibhodhoro ichi ndipo ndakafunga kuti sekuru vachiri munhu ndinopa ndakachichengetedza ndikati aiwa zvandakambotora namukoma Robert chibhodhoro chega ndichichengeta chichiva neevidence yakakwana. Zvino evidence ndiyo yakazobiwa. Sekuru vakatora kazvinhu zvavo. Hamuna kunzwa here uchinzi zvinhu zvavo zvinodzoka? Handizivi. Pongo chakadzokera. Handizivi. Ima wada uye nechinhu chekumalawi kuZimbabwe kuno. Kundachida kuti zvibva zvakliwa siseti zvibva zvapera zve. Sekuru vakatora chinhu chavo vakati munhu angadero ndifumura kuZimbabwe. Sure ndo zvimwe zvinhu zvakamboya pfungwa dzangu kuti asi bhegi yangu kubewa rakaita sinyaya yechigaba here chandakaisa ichocho. Handizivi. Epo handitozivi kuti chii chakamboitika. Zvakangofanira kana even kuya kwacho kwandakazoita pasi sedisa muse sando wacho. Rimwe bhaketi rangu ranga rakaburiswa kuBosman takasvika pandakarishaya takazoisirwa meseji nezuro neverimwe bhaziyo tiri kuonawo bhaketi renyu riri kunoko tikati bhaketi ro takarishaya kubva muse Mande tasvika pauyu saka kuti ndizive kuti chii chiri kunyatsoitika izvinhu zvimulife mangu handisi kuzvinzwisisa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.